Advocate Nelson Chamisa wauya zvekare neanother bombshell yatiri kuona kuti aiwa ari kuramba achizvimbisa, aramba achirwadzisa vakomana vethe regime, achiuya achisheya his vision, achiuya achisheya aiwa his new goal and targets nenyika yeZimbabwe. Asi tichiona kuti pane mamwe maleader, pane imwe leadership iripo. Sana kuna mashoko anoyachitagwa parapana Advocate Nelson Chamisa anodibva subscribe or like or turn the bell icon. Muzora nhasi Nelson Chamisa anoposta mapictures amuri kuona ayo aiwa evergreen place nemamountains amuri kuona kuti aiwa everything seems to be perfect. Maybe it is the equatorial region. Anonyora achiti a beautiful Zimbabwe, our country is such a beautiful blessing from God. A beautiful country, beautiful weather and beautiful people. This is Chimanimani in the Eastern Islands. Zimbabwe is so stunning and amazingly beautiful. We must fix the ugly politics, support the blessings. As you can see this picture, it seems like I'm still working in Zimbabwe. It's really Jimbo. I was still working in Africa, but I picture. This is Zimbabwe. Also, it was captured in Zimbabwe. This is beautiful Zimbabwe and beautiful people and beautiful atmosphere and weather. Changosara uchikufixiwa chete takuda beautiful politics, takuda kuchinja politics, ndoda kuti muzvese aiwa zvanaka zvose zviva in proper way, zvava perfect. Ndo vakomana vangosara kuti vaousted vabvise kuti aiwa vanhu vagarike, vanhu vaenjoy their own country. Mashoko anouya achideliverwa naAdvocate Nelson Chamisa vatikuona panguva inoyi aiwa he is the hope yavagari munyika yeZimbabwe. Everyone aiwa avatarisira kuti aiwa nguva yanga ichikwana aiwa advocate vapinda nyika inake. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.